Sparks has wrote a controversial post iri pana, but let me just read post yacho. Vanhu vanhu vakaita sana Winky D Freeman, Killer T neamwe masuperstars akatanga kuwana mukana ndo vari kutitadzisa kusvika malevels atiri kuda as podcasters cause havasati vabatika. Too much drawings vanenge kushora so but barefoot. Kupodcasting magatekeepers mabig artist but barefoot. I think boys iri kutoda kuti paite mujamaican achavhura podcast woyenda, but isusu paskiri yedu haatapedza basa zvedu newedu akaiti believer izvo zvima-artist zvenyu zvinozvida kunge hameno ndozvatoo problem apa. That's why ndichida hangu new blood zvimadhara izvi zvikutoda kuti industry itofe ishaye mapodcast ma-upcoming vanoda vaimbe ivo kusvika nyika yaguma. Alright, ndiSparks uyu mukiona sei statement iri kutaurwa inoi kuti ana Winky D, ana Killer T naFreeman vanoramba kuenda kupodcast yake because magatekeepers and hanzi vanozviona senge vari kumusoro stereki ndosaka vasingade kubatika, vari kuda kutouraya mapodcast nekusaenda kwavo kumapodcast ikoko. I don't know what you guys think, but I've got people that I know, a lot of artists who don't want zvekuenda kumapodcast because vanenge vachifunga kuti vanonozonofumura zvimwe ikoko kana kuti vanozotaura zvinozoita kuti vavengwe nevamwe vanhu. Handizivi hangu if Sparks is losing it as people are saying kuti haiwa Sparks itawo kauprofessional kubva wada kumfranda vanhu kunge munhu asina kudzidza. What is that? Yes, munhu unenge usina kuzvidzidzira, but we enjoy Sparks ma-interviews aanoita and but zvimwe zvacho I feel like kuti kana akuita maransi akadai so it becomes too much. Maransi acho anozonyanya zvoda kuti uitewo kauprofessional so maona mufunga kuti vanhu ivava vachazoda kuenda kupodcast yake here because approach yakangonaka. There is a reason why vasingaende ikoko. Ngaambobvunza Ola kuti how does he do things, anozvifambisa sei maona, because the moment Sparks anongonyimwa interview chat anotanga kutopengereka amene kuti muri kuzvionawo sei zvekuti anzi ndovauraya basa. Ingawani Ola ari kungoita like every day she's always coming up with new ideas. Ngaatsvage ma-ideas mamwe ekuita kuti podcast yake irambe ichiendera mberi. Haikona kungoti akanyimwa interview wotoona senge pake papera maona manje. Let me just finish off netuma comments and now pan up. Hanzi DJ Sparks yako haisi podcast. It's better for you to find a proper name for it. Examples be like Chimurenga, Royal Rambo, Wrestling, Debate, Wafa, Wondona Sparks, Talking Warm. I think Wondona Sparks kumberi. I don't know, but Hanzo dawa ngachinje podcast name lake because aninga anotoda zvewondo. Ine makambo not akanyimwa interview ka anobva anyatsobva ashora munhu yanobva atanga kutuka kuita sei. It's not necessary sometimes kuita izvozviya. I think kuti kana munhu ukanyimwa usazoudze vanhu kuti wanyimwa podcast nanenge. Chingozviitira in silent chat. And then, if you mix too much drama and controversy on a podcast, some artists will never come. There are artists who survive through drama and online controversy. So for them, it's normal, but not every artist moves like that. Artists like Winky D build their careers through music, discipline, and staying away from unnecessary drama. So expecting him to suddenly change his principle just for podcast content is unrealistic. Some artists protect peace, privacy, and their brand very seriously. That does not mean they hate podcasts. It just means they choose platforms carefully. If podcasters want bigger, respected artists, trust and professionalism matter more than chasing viral drama all the time. So I hope wazvinzwisisa why vasiri kuuya. It's not personal. Yes, it's not personal. It's about drama raanoita ndo rinoita kuti vamwe vanhu vasiva kuda kuva associated nepodcast yake. Hopefully actually he's going to learn one or two things from what people are saying. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya, if you are a subscriber, please do.